Azvina kutombomira mushe muri yeZimbabwe noda kuti kupostonewa kwekesi yainevhu Mutsvangwa kwabva kwanyasa kutowedzera tension mubato reZANU-PF kwatonyasa kutowedzera aiwa nharo netension mupolitics dzemunyika yeZimbabwe sezvamunogara uziva kuti aiwa Chris Mutsvangwa haasi kufara nekusungwa kwemwana wake nokuda kwokuti he is accused of tamping around the new structured currency now is the Starlink. Sandapinda mashoko sonyuka kwaitwa muzara nhasi kuti bva subscribe like ubva watina on the bell icon. Tipinda The Herald vanyora vachiti the case of Harare businessman Nevhu Mutsvangwa and his two accomplices who are facing several criminal charges has been postponed to July 18. The state sought for a postponement pending finalization of investigations before Harare magistrate Mr. Dennis Mangosi. Mutsvangwa and his accomplices Simbarashe Tichingana and Ellis Majachani are facing charges of contravening the Exchange Control Act that is dealing in foreign currency unlawfully trading in cash and money laundering. Sando zvatinoona kuti aiwa nawo yavo yapostponewa to July 18. Samuri Zimbabwe chipotudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Nose zvamunoziva kuti aiwa Chris Mutsvangwa nenhau iyi haasi kana kutombofara achitoziva kuti nhau iyi haisi tombori nhau yestructured currency tempering but itori nhau yepolitics. Ina comment section medu mutipotudza mafungiro enyu amusangana kusubscribe kulike chinotina on the bell icon.